pasina dambudziko. Panyaradzo takutoita nyaradzo ndopawakati zvinhu hatizvikuona. Ndakuenda kwirira dai kusabhuwa kwezvinhu. Handisi kuziva kuti mhosva yangu ndeyei yavari kunditi vasabhuye zvinhu zvemudzimai wangu akafa. Ndo yandakakwirira dai yokusabhuyiwa kwezvinhu zvemudzimai wangu. Mapedza ndichi. Asi kuroora ndakatoroora. Okay. Zvarimwa pemini. Mukuzvinzwa zviri kutaurwa nemukuwasha wenyu. Ari kuti akwirira nenyaya yekusabhuyiwa shoti yekusabhuyiwa nhumbi kwemudzimai wake. Asi ari kuti ndofunga makawirirana pane zvamakaita sara kuchinzwa kubva kwamuri kuti zviri kutaura mukuwasha wenyu uye zvine chikonzero chakaita kuti musabhuye nhumbi chii. Mutende mambo. Ndini wacho Benedict Zvarima handiti unokuwasha wangu. Mwana wangu akafa zveshe hapana dambudziko ratikabatana naye. Handiti pakasetwa date yekuti takuenda kunonyaradza. Saka tiri mukati momwewo takazonzwa mazwi aibuda apa pamukuwasha wangu. Mazhinji acho ndiri inini handikwanisa kuataura ari mukati kuna Betty waigara naye semuramu wake according nemwana wangu mukadzi wake akafa. Okay. Anga asina kukuudzai mwana wenyu? Mwana anga asina mukana. Aiwa, ndikudaro iye wamuri kutaura kuti ari mukati umu. Anga asina kukuudzai here? Because imi maingogona kutaura apa pasina kunyarana. Tisati ati toda kuti mugadziriswe namambo. Hamungauraye ukama nekuda kwekuti paane rufu kana maifambidzana mune zvakanaka. Toda kuti noti ndosaka mauya kwamambo ndiko kugadziriswa. Hatidi kuti ukama hupere nekuda kwerufu. I understand pane kunadaro pane vazukuru apa vatiri kuitira vazukuru venyu. Hamusi kuitira mukuwasha nokuti zvinhu zvinoafekta vazukuru venyu, vana vemwana wenyu kana pasina kuitika zvakadaro. Saka kana makaudzwa ibvai mangoudza mambo, then iye kana arimo anozotsinhira matauriro amunenge makaita sei? Makanzwa acho. Chokwadi mambo. Vana vaishanda kwavaishanda mumasango pamwechete nemwana wangu. Handiti tichizonzwa kuti mabatirwo aitwa mwana wangu aitorwa uranda vachitsvaga mari. Munanabotswana uko akumurwa hembe yomuroyi muruzhinji vachiita madhiri ekutsvaga mari. Asungurudzwa achikora kwakagunwe madhiri avemumba mavo. Handiti aitwa sei aita sei. Ndopakazomuka nyaya yekuti ko munhu hezve mwana wedu afa. Izvi zvakuchibuda nhasi. Panoda kugarirwana pasi apa titaure nemurume agadzirisa apa kwahama dzevasikana vakafirwa. Ndobva akutsvaga zvinhu zvake zvaakatsvaga zvaangataura nevaramu vake. Ndobva aunza pamba pake. Ndobva shoko kwandiri zvanzi baba ndakaunza. Uya muone zvinhu zvenyu. Ndobva ndaenda ndakatuma vana vasikana ivavo vakanona vakakutsika nazvo taurana vamwe vacho havapo vari kunze kwenyika vakawirirana navo. Right. Tasvika pakadaro ko tiri mukati momombe mwedzi wedu ndo wataramidza mai kuti tinopinda panyaradza semeseta kwatatakaita. Ndobva zvapidiguka. Handitika apano ezvese takuchinzonzi uyu munhu akatotengesa zvinhu zvezvakambenga aratidza. Zvakanga aratidza zvaidiwa. Paidiwa mombe nekutaura kwavangaita nevaramu vake dzekutadzirana kwavangaita zvaaita kumukadzi wake. Handitika ndonga anga atenga mombe idzi 2 nembudzi 2 dzaidiwa neanhu ava. Ndobva paoneka kuti uyu munhu wekauyu anenge asisagarike naye uyu ana baba kwavakasara jeredzwa kupi kumukwasha uyu. Mombe inotsika nembudzi mombe mbiri 1 inotsika ne$300 pamusoro kureva mombe mbiri. Handitika ndopakanzi mukwasha yoka zvaanga achiita zvese tinozogara naye semukadzi wakaenda ndaachitipa pfumedi yakasara tichigwa dzokuripa kwava dzakanga dziripo. Handitika 2 idzodzo ndodzatosvika kuti ndofunga azosvika kuzomhangara iye kuno penya chimandira yakaita. Aiwa hadzirimi muri kuzvinzwa pamureva zviri kutaura ana matema ndizvo ana matema izve ana matema vari kuti imimi pamombe dzamakambo ningirikina
zvinhu zvamakazomboaratidza makazoenda nerweseri maakutengesa zvinhu izvozvo. Ndida kutaura hangu yeutanga yauto yekuBotswana. Ine mukadzi wangu taigara zvakanaka, pasina dambudziko, taiwirirana. Kuti tiite vana 6 nemukadzi kuwirirana. Vana vangaite vana 6 vasingawirirana vachinetsana. Asi nemukadzi wangu takaita vana 6. Taita vana 6 twatagara zvakanaka. ZvekuBotswana kutaurwa dai anga mukadzi wangu anga aine mhosva kana ndakamukanganisira, aifanira kunoudza ana atezvara. Ana atezvara ndishedzo mudare ravo. Kuti mukwasha une mhosva 1 2 3 isingazotaurwa panhamo. Ndakagara ndaziva kuti ndozvekutaurwa nana atezvara mukadzi wangu achiri mupenyu. Mukadzi wangu ari mupenyu hapana dare ratakambogara navo. Taiwirirana zvakanaka pasina kana dare rataurwa. Mombe dzavakataura kuti vasikana vada mombe 2 nembudzi 2. Vanonzi waishungurudza mukoma wedu naava waishungurudza mukoma wedu. Saka ini ndakati handaishungurudza mukoma wedu. Saka kana usingachiramba nyaya isu hatizi kugova zvinhu. Ndakati handaishungurudza mukoma wenyu, musandimanikidze zvandisingazivi. Bvunzai vana ndinogara nevana. Dai vana ndaishungurudza amai vavo, dai vakataura kuti shuwa vana amai vaishungurudzwa. Amai ndaigara navo zvakanaka. Saka mombe idzodzo ndakazosvika pakudzitengesa vadziramba. Ndaenda nadzo ndangoti ini ndanga ndiite shoti nyaya yangu. Ndisaramba ndichirebesa nyaya naatezvara. Ndingotsvaga hangu mombe dzacho 2 ndivatase ndivape zvinhu zvevana zvigove, zvinhu zvemukadzi wangu zvigovevo. Saka ava vasvika vakabvasoramba akati hazviite kuti gove toda mombe dzese. Takatadza kuwana mukwasha ipapa apa tisina patichamubatira. Ndopatotomubatira mukwasha. Toda mombe dzedu dzekuroora dzese nemombe dzevasikana dzese, mombe dzekuwana kuita 6 nembudzi 3. Asi inini ndakatoroora ndakatobvisa mombe inotsika dzinokwana kuita 3 dzinotsika. Dzakabvisa nhumbi dzaambuya vangu. Dzakabvisa mhosva yaava yakanga vachiripirwa naamai guru, bhozi vangu vari pabarika naambuya vangu. Yaamai guru ndakatobvisa mombe yekuroora ndichitaura nababa vangu baba vachiri vapenyu. Baba vakati mukwasha panone mombe ndipo ndibvise nhumbi idzi. Vana vangu vanosara vaine mhosva. Ndatobvisa mombe dzinotsika ndandavapa ndobva yaenda kumadziva kunobviswa pana atezvara vangu. Kati baba ndabvisa mombe ndakatoenda naSamson akatobvisa. Imwe yacho akaenda namukoma wangu akabvisa. Imwe yacho ndakaenda naye namukoma wangu naSamson. Dzakwana 3 dzinotsika dzandakaendesa mushama nazvarimwa. List ndinari kuroora kubva kumusoro uku ndakatoroora zvese ndira kutizisa mukadzi wangu. Mukadzi wangu ndakatoita kutobvisa mari zvokutoroora kuti gogo itasvika nazvarimwa ndakatoroora. In short, ndakutaura in short chete. Aiwa tiri kupanzwa. Mukuzvinzwa kana matemai. Ngokuti tatiri kuda hatisuda kuti ukama imimi chamuri kuitira vanhu. Handizive kuti zviri kutaurwa kuti madzimai ava ndo ari kutadzisa kuti nhumbi dzigovewe. Ivo adzimai mwana wenyu nyamufi kune mana baba akambosvika here ane any complain yekuti inini nemurume wangu hatisi kugarisana mune zvakanaka, tikukumbira kuti muita sei mutigadzirise. Unota kungoda chokwadi tikudatira kuti mweya wemufi ufambe mune zvakaita sei zvakanaka. Izvi zvoudyire zvatisi kuzvida izvi. Hongu mambo tinoti isusu ndiri inini avaita basa ravo Botswana tatotora nguva tisina kuonana. Handitika tozonzwanzi vauya vachidzokera. Handitika uyu musikana ari mumunhu ndowaigara naye ndiye anombowo wese waangade kuramba kuno kuti vaigara vese. Ngataure chete mira yenyu mureo inzwa ari kunzi ane umbowo wacho. Pamusoro idara ndini Beti yekuBotswana zvonzi maishironi vakaenda kuBotswana, taigara kuNotoni. Vakaenda kuBotswana vangu kana vasvika vaona murume wavo ane girlfriend. Vaona murume ane girlfriend ndopa vakatanga kunetsana. Vanetsana murume ndopa akarova mukadzi kusvika amukurura hembe murodhi. Amukurura hembe ndopa vakatanga kudedzera kune vanhu kuti yemone muroyi yemone muroyi. KuBotswana Vari kuBotswana. Vaitaura nechirudzi chekuBotswana. Chishona. KuZimbabwe kuBotswana kune maZimbabwe. Because tiri kunyatsonzwisisa noti kunenge kune Matswana kunenge kune Mingirikini. Hapana pamungazoita pane mwana wedu aitovapo pane zvaitika. Pane mwana wedu aivepo pane zvaitika izvozvo. Vanhu vanonzi ndopa vakazovapa zvekumonera kuti vamonere. Kuzoti wapa maiudzwa hamuna kuzviona. kuBotswana ndisiko.
isu toda aizviona because aitokwanisa kumufonera tatanzwa chinzi ane umbo arimo havana kuti mino vati arimo because chinoitika iyoyo tokwanisa kufona anga aripo because chinoitika matema emamunhu mukuru handitika maamunhu mukuru matemai hamati mukuti zvinhu izvi pamakaviga zvese hazvina kutaurika zvazotaurika after ava vati nhingirikini zvinhu zvatinoda kuti isusu chatiri kuitira ava vese vakadzi vacharoorwa vati vakaroorwa vane vana vane mhuri dzavo chamuri kuitira vazukuru venyini muri panzwaka munogona kuda kuti toda kuomesera mukuwasha asi muchiomesera muchitipa urombe kuvazukuru venyu mawana todanyatsoti munofanira kutanga maita sei plus kana iri pfuma munhu apedze kuroora maiuya kwamambo tine nyaya dzekutoti vamwe vana vari kuroorera vabereki vavo vakafa kare vana chaivo because kana mufi ane zvaari kuda kuti zvigadziriswa anogadzirisa ega kwete kuti mumwe munhu anoita sei anogadzirisa because apa panenge pakuita kunge pakubatwa kutsikana tisina kugowa nhumbi nokuti ndo zvakuita vanhu totomuwanira pekuita sei pekumubatira nokuti haana kugova chi takarekedza kugowa nhumbi chete chatinenge tataura anotota sei anoita nokuti mune makuri kunonzi kubatirira ikoko chinochida kuti pagadzirike ipapo kuti uyu murume uyu akutsanangura sekutsanangura kwake uyu mukumurambidza sekuti anyatsopo kusvika paumbo hwake aiwa hatina kumurambidza ndabvunza nokuti apa vari kutaura zvokunzwa nokupanzwisisa saka ndabvunza imimi matemani kuti mwana wenyu because orai zvakaitika gore ripi kuti ratizobvunza pamwe zvakaitika gore netisati tabvunza mwana wenyu achibva azonoshaya zvaitika zvakaitika gore ripi izvozvo pakugara kwavo ndatini vaigara uku ndabvunza sisu wacho namwe kuti ndiri kurambidza kutaura zvakaitika 2007 dzacho dzirimo ndozvandabvunza 2007 saka hapana here zvamakagadzirisa saka which means pane mwana wenyu sisi yenyu akafarira gore rakapera 2024 which means papane 17 years vashaya zvaitika alright pamwe zvakaitika futi pamwe taura yenyu kidzi pandaigara navo vakapepa tete hanzvadzi yabankura vavapepa tete vachirwara zvekuzviitira vainzizvo nevageze usina maglovhos tete vapora vakugara kumusha ivo meshero nabasha vakugara kumusha pakaita nyaya yakaitika noti hanzi munin'ina wavo mukadzi wemunin'ina wavo ndiye akaita maguhwa chiti vana venyu vari kudarika vachiti kuna toni bikai chikafu tidye mwana watete saka vana venyu vapote vatsure vasapota vachinodya kumba vasati kune mwana watete bikai chikafu saka menti vakazvitambirawo sei meshero pavakaudza bashe kuti ndo zvataura ndanzoni vana vapota chinoti tonyibika chikafu tidye bangurofa vaudza tete kuti ndo zvaitika vakutanga kupandukira meshero kuti iwo ndiwo kutsura mwana uda kuti mwana wangu asaenda kumba kwatete ake pavatanga kurova mesheroni tete naiyo basheroni mesheroni pavachikoka kaguru ende vakatofa kagurika kakaremara kwakuchiri kubotswana vanga vamuno mugore rakapera vakaenda kupolisi havana kuenda because nyaya yekutoningirikina inofanira kuenda kupolisi zvokuti ende ndo evidence dzamungadai munoita sei nokuti apa tikutaura zvemunhu akafa wokuti akwanise kuita sei alright imi muri kuti makagara nababa mukuru wenyu nasisi venyu because ana baba havana zvavanoziva imimi ndimi pamakagara navo toda kuti mutaure chokwadi kuti imimi pamakagara navo ndanzwa muchitaura kuti makagara navo ndofunga ndo patingatowana umbowo kana paripo pane zvaiitika muripo then kana zvaiitika imimi chamakazoitawo se kuti mugadzirise chii vaigara vachivarova ndo zvatoziva vaivarova vakarova vegona kwatorera foni
chibvunza foni imari yangu yakatenga foni iyoyo, wanzi kurura hembe dzawakapfeka imari yangu yakatenga hembe idzodzo, wonzobvunza foni unozopota uchitaura nehama dzako ndo zvandakuita. Kuti nguva zhinji maisheni vaigara vasina foni, vaigona kuzoita mukana wokutora foni voisa kana audio kungava kuna hanzvadzi yavo, chero hanzvadzi kana kuti vazukuru vavo, kuti kunokumisa foni yangu yakatorwa zvakamira zvakadai ndakarohwa gore rakapera. Tingati pane nyaya yainetsa yokuti ini ndakasiyana nemurume wangu, ava vaipota vachifonera murume wangu, inzoida kutaura ngatipei munhu nguva yekuita vari kutaura vachimudza kuti murume mukadzi wakwakuita zvechihuri achiita zvechihuri. Ndobva ndazosvika pakudzasisi ndakati nini muri kuziva here kuti murume wenyu anopota achiuya kumba kwai kunongosvika kuwekana asvika pamba pangu pandaigara ini osvikuvhura dho asangana unokoti dho berengendi mainini ndauya ndikukudai yenda makatondibvuma ndokupa imba yekwamupandinyama. Ndobva ndazosvika pakudzasisi ndakati munoona here kuti murume wenyu kuti asvika pakundimaka zvokufamba shambadza vanhu zvokudza kuti ndihuri, murume wenyu anondida anogara zviya kumba kwenini makakuti musasvika kumba kwangu, but iye anogara kana asvika kumba kwangu osvikongovhura dho otanga kundudza kuti ndikukudai. Sisirwa izvozvo kana mameseji avaitosenda futi kuti mainini ndinokudai makatondibvuma ndotokupai imba mameseji matemai nyaya ndosatiri kuti aiwa vari right aiwa tavarai nekuro matemai muri munhu mukuru. Ndofunga nyaya muri kutambiswa panapa kapa inyaya yekuti haisi yemufi asi nyaya yevanhu tu apa ndo pane nyaya kana ndakasemaonera taakutozviita mira yanzvadzi tichiri kutaura nekuti imi muri kuti hanzvadzi musisi venyu vakatorerwa foni, imi muripo, imimi semunhu anga aripo mamusina foni wekuti imimi maifanira kuudzana matema yavo kuti ndozviri kuitika because sisi venyu atorerwa, imimi ndima nokuti muri kugara ipapo ndima kufanira kuudzana ana baba kuti mwana wedu zviri kuitwa kuno kusisi vedu havana kugara zvakanaka, then ana matema vechitora danho kana vachisungisa munhu because pabhindurapo tinotoziva kuti plus mimi ndofunga kana asingakanganisana zvarimwa kuna kanzira vataishanda navo zvakanakisisa vainzwa mutemo wekuchengetedza zvinhu zvakadaro. Ndofunga ivavo dai kutoti kana vaizviziva vangadai havaitadza kunhingirikini kuitora action rokuti ndo zviri kuitika because iyoyo inotova nhingirikini inotova abuse yaitoitwa kana zviri apa. Chakunetsa manje chokuti munhu watiri kutaura nezvake haasiri ari kuita sei ari kutaura, maona haasiri ari kutaura, munhu akafa. Saka zvokuti nezviri kuramba kuteerera nokuti aigona kutsanangura zvaakuziva. Aiwa hatisi kuramba aisa mameseji maaudio kune hanzvadzi dzake varimo, hanzvadzi dzacho kana vasukuru varimo vanoziva nyaya dzese idzodzo zvandikutaura zvisizvo kuti alright varipera hanzvadzi dzacho dziri kutaura dzakatisangana padzakati wandei dzakaitipomerwa kwacho dzakaita pane here pamakambogara waimusisi vari vapenyu nevakoma nevanina muzukuru wemurume kuti ndo zvaari kuita amaidi vasati vashaya mukanewo hauna kuwanika nekuti vanga vasingade kuti uzivise hama kuti ndo zvandikuita. Hanzvadzi yangu yakatomboya gore rakapera taurenyu matema vanozviziva. Hanzvadzi yangu yakatomboya gore taurenyu Kwasha utikato ndataura nayo kwasha wakiwewe kutaura kati tumasa kutambo itume msukuru au ya kutaura nini andikwanisa kutaura ndokwanisa osiyatsinda namasho anakwanza akada ndinasano andina msukuru
akauya iye kumba wangu nehangadzi yake akataura mashoko anozwaza pamberi pangu achiti munofunga kuti mimi dai mama anorowa munhuiko maibvunzere nyaya dzimombe tote muda kuti muzve nhamba nemombe dzekuita itadza kuendesa mwangu kuchikoro aisara mashoko akawanda mukasha isati amboramba musi wa21 wacho wasvika usati wasvika baba vakakanda mameseji yaitiko yenhumbi dzemukadzi wake tazoponera amai vemunhu vakati no zuva ramataura musi wa21 inini murume wangu basa tinenge tine chiungano pamba saka chinjawo deti ndikafona ini ndifonera amambi yavato iye ari kumpasha neandazaaivaaa akatozvirwa kuti amai vati nini inge ndakafunga mazuva ii tikati tichachinja deti zvokuti taitoza kuti mukwasha uyoyo achauya kuzobvunza kuti deti bcause nyaya iyi yakange ichiitwa muna December zuva ratofana kuti amai vanazokutaura munoona kuiaa amai vomunhu isisi pasi vanhu chaitokuziva kuti hatinokwanisa kugova nhumbi dzimukadzi votoya amai vomunhu asipo nyaya dzemai dzirikutadzira mapaonaaakadzi vake taizvinzwa zvichisvika munzira hati hataikwanisa kuzvisimudzira musoro izvita zviri paparadzaenderema asi zvaisvika mashukurudzirwa aiitwa zvese zvokuti aiitwa egukuzwa zvaisimuka zvokuti anzvazivayanatoka zvochochakatoka hatirowana mukwasha saka hatisi kuziva kuti nyaya ataura iye kuti tiri kuramba kuti vanhu ndizvii takataura naye akutaura kwasha hamuna kupona here ataura inesu atiri kunzwa zvauri kutaura nemataura zvakajeka ende magona kupindura zvokuti dai baba dai mamurima makagara apo nonga nyaya ingadai yapera kupinda kare nekuti tachingotiwa mataura zvakanaka kuti hatina kuita sei kuramba kugova nhumbi zvinova zvanga akaita sei izvi zvese zvika izvi zvinozotaurika zvanga wakutaura zvekuti zvekurohwa noti vabva vataura kuti mwana airohwa apo wabva wabvuma vega kuti ndo zvatiri kurambira kuita sei kugova nekuti vanga wakutaura zviri kunhingirikina zviri kuita kuti nhumbi dzisaita sei dzisagovewe maona ndo patazenge tataura kuti aiwaka nhumbi dzinogona nekuti mime muchitira vazukuru venyu ende mambo varipo kana dedimeni varipo kana pane zvinenge zvichida kunonzota sei kuripisana zvakaita sekuti mombe dzisati dzabhadharwa mune kodzero yekutaura ti mune kodzero yekumhangana kuti tikuda pfuma yedu nokuti anenge asati apedza kuita sei kubhadhara pane vana 6 bcause kana patofa isusu kuno kuteta kuti mwana mombe ndo mutemo unoitwa kuno kwamambo kana pando nevamwe vakatobva nhumbu wese vanenge vachitoita sei vanenge vachinzi mwana iye zvine zvaakukaundwa zvese izvozvo ndo zvinoitwa kana pafa munhu kana kuti pata sei parodzo panonzi pata sei munhu varambana tinotarisa vana vanenge varipo asi zvenhumbi dzinenge dzinoita sei because mune vazukuru maona ndo patinenge tichitarisira izvi zvekugadzirisana izvi zvokuti kana zvachitaura hanza nemaimina zvokuti vakutaura zvokuti vaindi saka vanhu vanenge vakuti ava vari kuomesera kuti vabvisire mombe tu nokuti ivo ava bamukuru vaivanyenga kana kuti vaifonera bamunini vavo vachitaura zvinova zvinhu zvisina kana nebasa rese isusu nyaya yatinenge takatarisana nayo semapindiro amaita ofunga dare rese raita sei ranzwa kuti haiwa hatina kuramba asi zvokurova totozati pamwe aitofanira kuva aitoita sei aimurova kana kuita sei kana uchikora zvamuri kutaura zvinogona kuva zvakatoitika but nyaya iripo ndeyekuti yakamhangarwa ndeyekuti nhumbi dziri kuita sei saka takuda way forward odaiti mambi kuda kutaura kwasha uyo anowanza hasi isisi musi wenyara akatotidzira pamusha akatodziya kana anambuya vake saka iye haakwanisi kuzvizora yakuti akaona kuti ana atozvara vane pavapota aituma Salome
muzukuru uyo utaura nesu unesabhu chitwa chesu tine masabhu aifanira akaenda mishando yacho iyo kuti apesa paipai zvimwe madzibaba anotaura nainumbidzai pakuonadzisa ezvedzimwe zvinhu izvozvo mirai vapedze kutaura handizive kuti mwaka wacho waakuti warebesa anaita kuonana kuti vanhu vakakuona aiwa ndizvozvo mwaka waakutaura kuti ye varamba kuzova mbiza pane mwana here akaite simba rekuramba kukuwana vachiripo aiwa ndo zvatakatobvunzawo kuti ko zvikuru here kuti mana matemayo vanotonga vanhu here munana baba pati zvisinei ikira tivabvunze pane zvamataura zvokuti vakauya vatikonzeresa pamusoro yevedare agarenyu pasi isu waenda kugowa zvinhu nhamo takaita zvakanaka indangoita inshota ndakutaura zvese paida kugowa zvinhu ndakazvitakurana naamainini vangu hapana chavakataura kuti kumusha uku kune mombe zvakati nezvakati tobva ndatakura zvinhu ndandaya nazvo taya nazvo vecheche ndobva vaita nyaradzo ivo ndiko vaita dare ravo almost 3 hours mumusha mangu achiita 3 dare vapedza kuita dare pai kwakuzondishedza vanzi une pepa rekurore ndikati handina ndarisiya kumba saka zvanzi koningirini tida kuti muzukuru auye kuno ndobva aenda muzukuru sikanzi wapiwa mhosva unzizvo iwewe hauna kupedza kuroora ana amai vako vada chimombe ingoti in short tichibva mukadzi wangu takamupidza Saturday Sunday yacho ndakashedzwa nababa ndashedzwa nababa zvanzi wakwasha shedza ana chireka vese vauye pamwe ndobva ndashedzwa ana chireka vauye vaya ana chireka zvanzi mukwasha ndisita kushedza nababa toda kuti iwewe wakapedza kuroora chatiri kuda toda kupa vakadzi vaviri wokuenda navo kudura ava nemunin'ina wavo nemukoma wavo toda kupa vakadzi vangani vakoma wangu varipo ava vese vangu varipo toda kupa vakadzi vangani vaviri muzukuru Israeri ndokubva asumuka akati ana asekuru apa mabatadza zvikanzi atabatadze chii mukwasha akaroora kana ka vana vangu vakaya vaine nhumbu hazvina nebasa rese ndatezvara vakataura vachindiudza inini ana ndakatoshedzwa tese nevakoma vangu nahanzvadzi vangu varipo mazoni taenda kubhindura taenda nogara naamaini navo ndandagariswa dare naamaini nava nemukoma wavo nemunin'ina wavo vandigarisa dare inini ndandati zvanzi kuchibva panhamo vakatiti munofanira kutotora mukadzi uyu ndo munofanira kutotora tichibva kwete imimi vanhu vese kwazvarimwa ndo zvavaitaura munofanira kutora mukadzi uyu zvadaro changamiri ndobva taenda kubhindura chinzi ndavaenda nava tasvika ikoko tatagara mbombire mukoma nimbotaura nimbopedza tagara mukoma wavo nemunin'ina wavo naivavavo ndobva tagara dare pamba panze zvanzi namukoma bamudiki muda kuita sei murikudzoka mushamenyi kana mukuita sei ndikati ndikudzoka mushamenyi asi zvandikudzoka mushamenyi ndoda kutora munin'ina wamashere kwete ava ndowandina kutora kana tazodzokera kuuku saka kana pakadaro pakaipa manje hazviite kuti mutore uyu munin'ina wauyu nokuti uyu ndiye anofanira akatedza nemufi ndiwa munofanira kuta sei tikati ini handikwanisi kutora munhu wandisingadi nemwoyo wangu purazi kuti ava mainina havana kuramba kumusha kwavakaita sei kwavakaroorwa havana kupiwa gupuru ndikati kana vachida kundivatore vanofanira kutibvisa gupuru ndovatora ndogara navo kana vasina kupiwa gupuru handikwanisi kuvatora mazviona manje zvadaro amainina ndobva vakabva vachinja nyaya yekuti ini ndarambwa ndobva vanogadzira nyaya yapanyaradzo kukuna natezvara kuti mukwasha mozi nyaya yese makaiongora ineivava ava vandakavati oraiti mureva taurai tinzwe mureva pamuni idzo nyaya ndedzedzomupedu nyaya pano mamo ndakapuwa tsamba ina baba ishi ndio akakondisa munizita sei zisagovera oni mambo mvera ndio pane nyaya yedu yese yekuti tanetsana ndaramba nachichi haina basa nyaya yatikuda ndeyaka ndakapuwa tsamba na baba vati nhumba hadzikugoverwa kana kusabhadhira mundezi ofuicha atenga dzimwe mombe ndozvakakondisa ndokwakwakuti mamusingazivi baba hawandide ndakaenda mumba waka ndipatsamba yekuti nhumba hadzikugova kana kusabhadhira chii izvi pane tsamba verenga tinzwe tsamba yakanyorwa 19/10/2024 zviri kudiwa nana baba kuti nhumbi dzigovewe kuti tsvinyira
kwawakaita musi wenyaradzo pari kudiwa mbudzi 2, jeredzwa rakasara pakuroora pari kudiwa mombe inotsika ne300 US cash. Zviri kudiwa nevanasikana. Number 3, mombe 2 nembudzi pamusoro. Tatenda tisu ana matemayo. Samba yakanyorwa nani? Ameno baba amengo akasimudza. Kuiswa pakona mazani maifu kufuya vanasikana vedu vagwari mwana wakana kutoa pagumoto vatitambire mutambo aisa makona kudaro zapano zvezvikara pamunhu shoko richiti nevazvikutana kuya vana vachiveka mwana wedu nemazivani kuzvita nemaonero anguo dai rakajeka ativeka vakira vakudzii ndingagova vetigoditigodi asi kana chiri chokwadi kuti mutadziri vakatadzwa kukwakaenda mangwanayo takangana inavesheni yese tapera anomukira vana vano kuti vakaiforutatiri kuti mhasuro gatikumbire chii izidzi inini zvandaifunga inini kwachachirekawo hayakuita kuida neyakugomereza pare majaya zviunogawa kuti asi tinyayo tanga ari mumwe taita manyaya dzenyawazukuru ake nasanombo wake kana tange takonana parevhuri iyoyo zvino kuenda zvake kumataya pane kutiisa mufona chinozindibhovaibhovaibhovaibhovai masiya kusuka takambondo vana zukuru vakusara vachitambura pamusoro pezvimbi zvino dzakatadza nhaka dzavabereki vavo vakasofaa titakuedza kuavhuita kuti tisakoromore zvinozokunetsera vana vako chineka pamberi apo vazukuru kwazvanema vatipa puresha kuti varidzi vacho vaipfeka nhumbi idzodzo dzaikuruzukugoyo vanasikana handizire zvangu kuti isana baba tikapa puresha wekadzigorerwa toona kudzigorerwa masiketi here tsero here vakatara baba pfeka imi madhezi vaya taakuenda dzinobuda rinamachii takubuda zvangu mukwasha uyu asati ife pakono vangu izvo zvakabvumira navakadzi vake hambuya vakoti vane madzimai vedu vatabereka nemwana ino handikuyepa kune vanokomunikera navo musikofuno nerimwe zuva richamutorera mutoro kuti vauye panogoa ambuya chaivo makamuberekera mukadzi muchireka ndatenda Ameno timbobvunza. Saka imimi ana baba muri kuwirirana kuti vanasikana venyu nokuda kwekuti izo nevazukuru venyu vanozowana zvinozovawana maenda. Muri kuwirirana nezvakataurwa nevanasikana venyu kuti vanofanira kupiwa mombe 2 dzekuripa. Ndozvamuri kuwirirana nazvo. Sana baba vemumusha ndozvamuri kuwirirana nazvo kuti vanofanira kupiwa mombe 2. Ndosaka vazoya kudara nekuti tada tizvigadziriswe toona kuti zvinoenderana here nechivanhu chedu chemuno mamusana chinoita here kuti mwanasikana kana kuti even munhu arohwa chaiye ndonga munozviziva ivi hapana paanombofa akabhadharwa mombe 2 hakuna zvinhu zvakadaro. Saka isusu taakutaura because chaita kuti yochienda kudare ichigadziriswa nekuti kunyange mimi makarara kuti isu chatei chiziva kana mune chido nevazukuru venyu hamudi kuti mazoenda imimi vazukuru venyu vazowana zvinoita sei nokuti pamuchatambira zvinhu izvozvo zvikuru kuti muchazvitambira nemwoyo wese kana kuti
muchangoningirira muchangoti aiwa govai because ivo ana amai avo because imi muchamusiri kuona ana matemai ndofunga nyaya iripo kana iri chokwadi zvaida kuti dai madzimai acho nematauriro aita madzimai avo ndikuona ngenyaya iripo apa inogona kudare iri nyaya yeningirikini yekugara inonzi chikugara nhaka here kana apa zvekuti dai imi mana tezvara makavapa mukadzi ndiri kuona zvinhu zvanaka ngatite ndapedza nyaya siyai vatauri mukadzi kwese ikoko kunozikwakadari mama makatemikaitwana uyezve titi takachenesana atitirevafuma ima zvakawazvarwa asina asati aevafuma zvinoziuzizive ndovandiri kuti ine zvikaitwa zvese paishandiswa kubvuma huru pamberi apa kuna kuita zvisiyanasikira here vazikuvamochetirewofuti taita mubvuma huru nokuti kwashaazogara ndaitofunga kuti kuda vakadzi vakazira munomo pamwe varivo vaitodzira munhu wori achakurekuta kusikana kane kuti ezvakuekuzvakaponisa mupamukadzi kana matunhunga mazhanezvotavanekumushando nemabheka urumwa ukonziwonga oraita zvinhu asi chaita tiri kuvhunza because panapa unless egirati mbovhunza vari kunzi vakanyora ndimi akanyora here tsamba kwete hamusiri orit ndofunga baba andakaakufa chikudza kuti zvese zvakwana makasikondipa tsamba mukati tsamba yanyorwa nafriday mirai vapedze mati yanyorwa nafriday napasmo kati ndai baba rora rinopera here usakwandita rora harita sei haripere chadi kuti chichanzvinhu zvavaizi totanga tagoka izvi zverora tine vana vanhu sharon anororwa shamina anororwa trevha anorora anopedzesa komani kuti tiratagova nhumbi kuita kuti vana vedu atinavo noti tara kuti nhumbi tigove isisu hazivazvo kupedze nyaya dzedu baba makati hazvina makatipa tsamba iyi ndini hanzvadzi yangu pamusoro edare pandarambira kuti pakunyora kuti ndini here aiwa tsamba yakatobhonkwa ikabva aiwa chandaida ngoziva chokuti imhuri yaka ndaipindurira pana mirai ndaipindurira pana anzana azvari mwangu achitaura vanga vati isusu azvarimwa vabva kutaura mukuiziva here tsamba iyi yaverengwa okay wesi chandandauda kubvunzira pama muchiti zvinhu zvaigadziriswa wesi panapa pakatonyorwa nzi kunzi zvinhu zvigovewe zviri kudiwa nana baba kuti nhumbi dzigovewe ndo nhanganyaya yakanyorwa panapa ndo hapazonyorwa kunzi 1 kuti tsinyira kwawakaita musi wenyaradzo pari kudiwa mbudzi 2 which is fine izvozvo zvinonzwisisika kuti aifanira kubvisa mbudzi dzekutsinyira nani ana tezvara 2 jeredzwa rakasara pakuroora riri kudiwa mombe inotsika ndo patiri kutaura kuti paipai mombe kana mazona agarisa wesi pane pamunoti mapedza menoti chivanhu chinoti pamunopedza nhumbi vanhu musati mavhara panozoshedzerwa kunzi kana pane vakakweretwa nekuningirikinwa ndo zvatinoziva chivanhu ndo pakuchibuda pazvese izvo maona apa nhumbi mune maita sei magova panotoshedzerwa vakakwereta nevakakwereteswa zvese izvozvo pati makati musati maningirikina ko pamunozopaita sei pakunga paoneka kuti hapana mukana nemurume uyu mirai inini kunoku munoti anenge achida kutaura ka wezi ndichiri kuningirikina amene vagari mwaendera kubvunza ava vagara pava ndechi ndehanzadzi yemuviri inini ndiri mubaba baba wenyu
wamupi ndimbapa wacho chaiwo here kwete mukoma wangu akafa. Adidedare vanhu isusu chatiri kuitira munogona kuti mambo papuri kuti vana vanozoti ndofunga isusu samambo ndongana mboedza kutaura kuti mambo chatiri tichida kuno kudare isusu tei tichitira vana kwete kuti mii muzotarisira kuti vana remangwana ravo richaita sei richashata nokuti magowa nhumbi but mimi kugowa nhumbi kwamune muchiitira kuti vana ramangwana ravo rijeka wedha magowa kana kuti hamuna kugowa kana mufi achida kuti zvinhu zvake azvirwire kana pane zvaakaitwa nemurume uyu anouya kumurume uyu hapana paanombofakaya kuvana kana airohwa kana ari mupenyu anouya kumurume uyu ende hazvitore nguva maona hazvitore nguva ndosaka dai maamuri kuti takambogara pasi nenyaya yevanhu ava vachinetsana zveshuwa tingadai tiri but mimi muri kunyatsowirirana kuti hapana pamakambogara kunyange maizvinzwa muchiti hamungaparadze ningirikini saka ezvinezvi maada kuomesera here vana apa mwana wenyu ari mupenyu maizvinzwa mukatadza kugadzirisa ezvinezvi mwana afa makuti hatingagove nhumbi nokuti vana vanozoita sei zvinozovaningirina mangwani because dai makazvigadzirisa baba amai vacho nevari vapenyu ndofunga mungadai makaita sei makagona ipapo saka hamino mambo hamina arikunzi akasimudza namambo handi mambo ishe ndiedmin ataura iye kuti iye ndakamanidhoti ndikuendandikura vakati funa munhu akadaro isusu sisi vedu vafa senge takaita tesi naye kubva kwake mina vangu nevasisi nevangu nemukomo akatotanga ndiye pasana 3 days akati mimi ndikudashi ndikuda kuti mundipe bhetinani naprichi vagara nemuromo wanga nemuromo wanga andikuada munokwana kundipa ndirori vagari vachengete vana vangu ti akagara nevana vangu makuri anozivana nevana vangu saka ndianoda kuti agare nevana vangu pg ndakamuisa kuchikoro inini ndifana kumuroora aite mukadzi wangu imimba mati isusu takati isusu inyaya iyoyo haisi yekuti ingapedzwe neivana vanasikana kana kuti isusu mataura mudiki inyaya inofana kuenda kuna baba ndiwo vanozodhisaida zvinoitei kana hazvi akanosvika mapurudza anambuya amai vemukadzi vatozviziva ina nhasi akatisa shoko kuti ndida kuvaroora vari tu nemuromo wake uyoranzindika akangavaroora vari asi zvakaipa here kana aida takuita isusu kuda mari kwari iye achitaura zvinhu isusu imusogova nhumbi wacho nayozimukumbeza isazobhuya musonewe unamotaura zveidiwa asi makona pakuseni akadzinga vanhu vanhu vakatomhanya vachikuda mayadibati vasina kusvika vasanga bhuto vasina ndimavobvunzawo because chatinochiitira kana paitika zvinhu zvakadaro ndosaka mune madzimambo nemahedmen because imimi kana maona tisabhuku enyanga asingagone kuzvikondrora zvinhu zvakaitika chii chamakaita nokuti ezinezi tamudare katoziva kuti mudare imimi munogona kutaura zvamukutaura uye anogona kutaura zvaari kutaura kuti zvinoenderane naye but nyaya iri apa ndeyekugoya kwenhumbi ndo patiri kuda nekuti isusu kunokuka tinotone mutemo wezvekugoya kwenhumbi ndosaka kana dzaya kwamambo vanhu munogona kuti maitora sediki but kuno kutienda kuitora sehombe because teitasira kuti panovigwa munhu makatadza kugowa
unofanira kudzigowa pati panenge pakuitwa nyaradzo ndo pantu panogoyewa chi nhumbi maona ndoipapo panyaya yekugowewa chesho kugowa kwenhumbi chakatarisa musi wa21 iye akaenda pamukoma wataura akati akauya pakwangu achitaura akapota zvikaita zvakataura ko sei akazotengesa mombe dzacho 4 day kana kuti aida mombe dzaakanga atenga chiti ndedzekuti dzekulipa nekuti akadzitengesei omusi okay atapindura egera timbopa vasiri takumbopa maindependent vasiri vasine nemhuri dzenidzi imbotaura kanzana akapfuma pamusoro yechangamifu pamusoro yadaresa munhu nemunganyaya yasvika pabhasitop ainokubikira zvinobva zvichitenderera vanhu vari kutaura apa ndiri kuona vari vanhu vakuru chaivo chaivo vanoziva chivanhu ndandoda kubvunzwa inini kuti musha menyu imomo naye mufiwi wamutora nezvaimo namai andichaona vava munhu makuru makambofamba here mapedza kuiga munhu kuti muende munotsvaga kuti tingagovesei nhumbi kuti musha menyu memotoratidza kuti mune nhumbi dzimwe dzisingagovei dzinoita kuti vanhu vadzoke makafamba here mupirwe zviri kumarira nekutadzirwa kwomunhu chechipiri musha mangu mune vakaita gakava nemunhu akafa vachinetsana asi akadzamara kufa ambenga achitaura kahama dzake chakazoitika ndechekuti musi wokungonzi afa chete mumvuri vaibva pabhokisi apa uchienda unoziva kuti munhu atadzirwa takazofamba tikanomudzwa kunge endei munotaurira nhingi abvume zvaakaita akadai ari mwezve tikati ari mumusha zvakasoitwa saizvozvo ngubvanzi ripaizvozvi mumvuri wakabva wadzika saka ndikuda kuziva kuti iye munhu ari kumuka mumvuri here kana kuti ndimi kutomuka mumvuri akati nzvenga pakufamba ava vakasimudza ndime kupedzera zvekutaurwa izvi kufamba hatina kufamba pamusana pechikonzero chokuti vana ava vakanga vakapinda chechi yavo yepostoria zvakaitika ndezvokuti tisabva kunamata mumba umo mune chitunda kuti tiburise chitunda pakabuda muprofiti kana nhasi ndikasangana naye munhuzivo akadaidzira paruzhinji neziguru akati vanhu vokwazvarimwa kureva isu nemi vanhu vokwachireka mukada kufamba muchifambira kuti uyu afa sei muchaona moto pachaita chiuru panoshisha tutumba chokuti muchachitadza paitika hondo chaiyo nokuti muri kutadzisa mufu uyu kufamba saka pamusana paizvozvo takangotedzera chitendero chavo hatina kufamba aiwa tapanzwa zvokutosvika pakuti tiwedzere takuenda kumakuva tinoziva kuti mazvezuru mwana anovigwa nababa vake uwedu watiri kutaura akafa uyu akavigwa nemuprofiti ana baba tiripo takaedza kubvunza kuti chirudziko vakati ndo zvatinoita tikazvigamuchira nokuti ndo zvavakanga vakati akatemakaudani muprofiti ndiye akatemaka kutotudza isusu taitasira kuti ndosati tichitaura kuti pachivanhu kutaura chivanhu kaiti imimi maivanhu adai makauya kuna mambo kana tunaiti bhozi chinotova chishamiso chakatoitika munhu isusu toziva kuti maprofita kana ari tinombosangana nenyaya dzakadaro anotema rukau ndibaba vemunhu then kana taakumakuva pane pavanoita vechechi pavanoti tapedza isi vechechi tapedza vodzosera kuhama dzacho saka mukuru ati izvozvo hazvina kuitika vozi tichamushedza asi tinomushedza muprofita wani tinoteta onaita mai avo imbotaura ikiti kana dai paifambiwa kavigwa taviga mufi kaviga zvakanaka ane mwana wagaziya mukuru hatina kudya sadza remanheru
mwana webhaka nokuti pokzi varuwa nezvi kana amaitini vake vavo vana baba vakutanga kuchibuda nekuda kuenda kumuprofita tikati tingagere mwana asaduka amboitwa sei mwana angari kutanga kazuki asadza kumateni mwana wawe profita akati mwana angakangaa ropa mwana aenda kuchipatara shuwa kubaruka kuti akapora kana matare ekuti tizokurukura magariro takaata zvaitona zvaitwa nemwana womwana wanzodzi yangu marwariro angu akura ndomwe wakatora nguva tere rudikwasi asi ndikuti mwana angu mwana wake mwana waivangu mwana wemufi ini ndogara nasekuru womuroora womwana wanzodzi yangu vakati ndikuzive vana vachireka vakuoo zvikandina zvikandikaakudoha saka ndimi muri kuti kudonha kuchi kuti muri kuti kurohwa vaipa mai vasi asi manga muno humwe yokuti humwe tiri vatadzi vanogwazva rimwa saka chema mufi zvakanaka kanhamo kana wafirwa humurese munhu sekodi vananga zvivangwa vakatichedza tikatimi vanasikana mamhureswe murume wenyu ndikati aiwa inini tateteswa tamhuresana vakati murume wenyu hana kuti mhuresa ndikati nyararai isati mufa haya mimi taurai neni nini ndinoakuda tiri pamanyarado muku wedu aiziva kuti tikuenda kunyaradze mukadzi wakufamba ndepake even kana lopre chingwa kana 2 kg shuga ava wakwaza kwavo vainobatsira nokwaswe kutenga apapatei ndo zvakazviipika kudai bokingi mangano wangu alinonama vazai vanhu vakaranda nhamu tikadai iya mbeeta aiwa makagona akazumuda motikari akavhura mota ikanogumira pachidhunduru kuti atene wakoma vakati kuda kuita sekonera tikandibhabhura zvarimwa ndegasa remusongo mukoma sakataiwa imhosva zvikaduka pakare zvinizvi pazvisiro isinei kukumusana ane nyaya dzasina kupedza handisi kusaidzira kuti anhu wafa adzisirwa shuwa tingagove mubviro asi kana zviri ndizvo semanzwiro ekutaura pamberi pamambo ndiyani mukadzi anoshandwa nomurimodzi nanza nokumuro zviripo ambuya zviri zvekunanzvana izvo mazuvano zviriko hazvishamise ndezvevanhu vairi vari kuramba itaura taaburisa pamusoro yamambo ndingatarisa ndichiona nhau ika ngati ngotarisa ipa pakusvika pakugwa kwenhu esi zvekutaura hazvina basa hazvina zvakatuzivaka vazhinji vakamira kuti vatomunyaza vavaeni but zvekutaura hazvina zvinotoa zvinobatsiramatarisa nenyau yechidogore pakati zvinhu zvekufamba izvi zvava kuchitaura achakonandi Kamsuri vanhu vakumwa. Kwa mambo
nyaya mone wanda chakana ndatadza imbiri vana baba vari kuda pfuma vana vasikana vari kuda pfuma nemumwe mwana musikana kuti kana izvo zvakwe muguva tada tipedze chinoitika pamwe makaona tichida kuningirina because nyaya haisi kwamambo hakusi kwekuti tinongoya kukoti ndiko kwamajor street ndo kunoitwa kwokuti munhu unenge uchingodaira zvawaita sei zvawabvunzwa nekuita sei but kwamambo kuti vazopa judgment vanofanira kutanga vanyatsonzwisisa tiri kuita kuti vanhu vasvike pakudai ndepapi maona because taangoda kungomhanya kungoti tanhingirikina hapana zvatiri kuita saka ezvinezvi taakusvika kwamvura yacheka makumbo nekuti kuti tirambe tichinhingirina ipapa mambo vanenge vatoita sei vatonzwa kutaura kuri kuita vanhu ndo vakuchinhingirina but tiri kutaurira pane vari kuti nhingirikina toziva kuti nyaya dzinenge dzakawanda ende mimi vachone futi ndii munozofamba muchiti akwamambo nyaya inongonzi gaga yapera maona but chiri kukonzeresa kuti zvinhu zviitike izvozvo mambo anofanira kuzviziva maona ndosaka chinzi dare rechivanhu nderekuti zvinhu zvinotobvira kuri kuitira kuti vanhu vazosvika pakunetsana but angoti gaga hapana chatiri kuita wezi ndeitotedzera zvandiri kuudzwa namambo kuno kunzi sumudza ningi maona taura vazoripedzisira ine ndanokumbira shangamiro kuti ava pane nyaya irimo mukati memunhu akafoka muvape mukana kuti vadoti mazuva ekumbofamba vari pamwe chete nemukwasha ozodzorwa chitsanangura kuti mambo takanzi zvakati zvinoipa kuguvanobidi ngapaitwe chivanhu mune chivanhu zvakaoma muchimava so vanofanira kutanga vafambira kuti vapiwe tsome dzekuti govai zvakati nokuti mumvuri panotoone vari kufamba kuti dai vatamutsa munhu asi zivai kuti vakamutsa achadzokera pamunhu nokuti hapana mhosva yataa kutaura kumukwasha izvanokumbira zvakanaka mopedzisira pamusoro ichakamira imbisora kupedzisira ndakamirira mhuri vazvaina zvatikuri kuti mukwasha ngaangoita zvatikawirirana kuti zvatikani tiri kuda kuti zvemudzimai apedzi paradza ndizvo ngaangoita chete makawana chi makawirirana famba mombe mbiri dzekutadzirana kwaita nemudzimai wake nembudzi nerunengedzo nemombe 1 yana baba dzekutadzira kwaita mwana wavo apa chivanhu manje baba havabhadharwe kana vaitadzirana munhu anobhadharwa mukadzi kanyange panoitwa chivanhu hatidi kuita undyire munhu anobhadharwa munhu aitadzirwa manzwa ndosaka imimi mataura kuti makanga musingaudzwa nokuti muchitya muparadza chi ava vasikana vataura isusu patataura tati kubhadharwa vanobhadharwa kwete mombe 2 tinoziva kuti mombe 1 inoita sei inobhadharwa munhu kuteta kuti ndezvandaita kwete kuti tada kuti nokuti paita rufu because dai anga aripo pamwe airamba kuti zvamuri kunditaurira nababa izvi hazvisirizvo nokuti anenge aida kuchengeta imba yake zvanga tati pamombe 2 apo tsanzira kutaura dzanga dzaendera kujeredzwa isusu tautaura sedare ezvinezvi tautandisa mutemo yechivanhu kuti kana maya kuno kune mutemo handitika hatichada zveudyire aiwa pfuma yenyu takatobvunzai pamwe mamusati mapedza kuroora aiwa tingotaura kuti muda kuomesera mukwasha aiwa chinzwai zvatakutaura tati takupedzisa mambo achitaura maona because pamwe pachoneka isusu tirati ukama hurambe huripo because pamwe vazukuru vake vana veivava isu hatitaura zvemukwasha wenyu because mimi mukusunganidzwa ukama nevazukuru vazukuru venyu vava pamwe achakuchengetai vanonamudza kumhorisana ase ezvarambidzwa hatina mushekeni alright taakunzwa kuna mambo tingaswerere muno okay ai bomirai baba bomirai nokuvainini zvinazadzii nachireka
Ndakwa pakutakuzogara kumashure ndichana toenda kukudusire mashure ndokunga ameni iti ndavanhu vakati mukoma wangu akachengeta hanza zviri murume paakarwara dzini koshwa ndakarwara ndarwara yange nguva yecovid nguva yecovid hanzvadzi yangu nemuroora wa mudoga ivo yavazvikuna pashi kuvisiting ava kushashi ndakakushashi ndakazononoka kudischarge ndakadischarge hanzvadzi yangu ati kuti ndichienda nekumusha hazvichaita handi unorara chikumba pandaenda norara kumba ndaenda norara kumba muroora wangu akandimuda inda ndakatora ndisagone kana kusunga ndaisunga kuenda kuteleti ndaenda ndaibata pane mazukuru vangu ava vachienda neni kupi kuteleti akanditi atete munogona here kugeza ndati handisi kugona kuti asi kugeza maoko angu haana simba akagadzika cheya yake akabva tondigeza musi wandakarara ndichimuka mangwana ndichienda kupi kumusha ndakaenda ndakachengetwa nemukomo wangu ndiye akandichengeta handambochengetwa nemuroora asi kuti akandigeza kutoti akandigeza kuti ndaizviitira kana kuti ndaiita tsvina handambondigeza izvi ari kundinyepera ndotaura imwe patakachada kuti takaenda kuna baba atati baba tauya kudhetera makataura kuti musi wa28 nowa panhamo panyaradzwa pakanzi 28 hanzvadzi yangu ndoyapakati ndogona kuwana zvinhu zviyani zvenyu ndogona kukupa ipapo padaenda kuna baba ndina hanzvadzi yangu ndati dhetera makati 28 musi wemandi hazvikwanisike kuti tiite mandi hatikwanisi here kuita weekend baba vati zvamauya vakuwasha zvakanaka bepaipa nokutoti parudiwa chii zvimwe zvinhu isusu takabva tafonera hanzvadzi yedu pataenda hatina dhetera tapiwa tatoti bukudo chii bepa tagara hanzvadzi yangu akabva azondifonera hanzvadzi hanzi natsano yai kunotitaurirana nokuva ndakakwira bhazi zveshuwa ndakaenda bindura kuti titaurana nababa natezvara tasvika ikoko tikataura nyaya tantindemwe mumapostori vakanga varipo inini nahanzvadzi yangu nemapostori 2 nababa pakataurwa nyaya saka baba vakatizoni kwasha kuti tichigova nhumbi isusu sana baba ana baba vekwaza rimwe vati vamwe vari kugoromonzi vanoda mari ebhazi kuuya vari kubotswana vanoda mari dzebhazi kuita sei kuuya kuti tikwanise kuzogova nhumbi wobhadhara imwe mombe yayemari $200 imwe mombe wobhadhara inotsika nokuva inini baba ndakachema ndisara nayo kati baba isusu mari hatisisina sehanzvadzi yangu ane vana vakawanda ende vana vacho vese vachiri kuchikoro saka tachikumbura takanga tandetuza takatenga idziketi tongoitawo netu idzodzo motauroni vana venyu vasikana kuti asikana akukwasha murume nehanechi hana mari chingotigovei nechi neidzodzo agona kushira penyu pamombe chi 2 baba ivo vakambobuda vakanotaura panze nevamwe vavo vataura panze vakadzoka vachiti vari kuramba mukwasha ivovoka chiendai plus amai amene mukadhuku vati inini mutoendokwanise kuti asi kuuya saka inini tichazokupei chi dzete ini ndakavabvunza kati muchazotipa dheti iri tozoziva sei vakati hainini tichazonokuudzai dheti racho kuti tokupai dheti rii asi parikudiwa mombe 1 yemari yekudedza vanhu kuti vauye ne1 inotsika kuti tizogova chii ndopakabva pangoperiona iri pano ana ningireni ana matemai sezvo mashedzwa kuno kwamambo akuda way forward tazwa mati achiri mawirirana kuti mati nhumba hamuna kuramba kugova tauda way forward hamakuudza kuna mambo kuti makuita sei kuitira kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka tinokumbira mboti peonguva timboita kadarekeda pakuda mhinduro ka handingangopindura ini nhasi da endai panzvimbo tozokishedza ipadeta kushedzera mukombe matotedza takutoita kadzimwe nyaya endai panzvimbo munozopinda after ime chipinze imwe yatinongoita fast isati Prince Chivunga.
atatuishedza vamwe azoshedza manje mhinduro iripo mhinduro iripo izvi zvakanga takafunga kutaura naye bwasha ndo zvatiri kungoda chete pasina wezvizvi zvakafanira kukwanisa mazvinzo akamambo hanzi zvataka wezi isusu tatiri kutaurirana ka ndechekuti imimi tadachitaura mutaurirane nokuti amweni manzo ava vazvarimo achitaura vakati isusu hatina tiri kunia because isusu munoma handibvumidzwe imbonotaurira naye munyore pasi zvamuri kuda monyora mimba masi motipa kuno ndamutanakomamtemo watauzana mukosha asina kupedza kuroora numbadzigoveori kana mukosha akatombobvisa mumbenati akatoroora geredzwa harirambidze kureva munozoya mumhang'ara kana magovainzei kana asina kudzurira ikumaini chimboenda motara ndisaka yakwamambo kaita kuzvemimoda mwamusema mucheresa mukadzi akafa zvezvakaitira vabereki vedu nakafa Prince Chifunga yakumberi Salve Sons ayakuda chinyararire kwani mataurire nyaya Prince Chifunga